Ndamira pamberi pedera mamuchasa. Ndamira pamberi pedera mamucha. Zvese zviri chokwadi. Zvese zvandichataura ichokwadi. Ndabatwa nemhosva. Ndabatwa nemhosva. Mwari anobatsira. Pamusoro echangani. Ini ndinoitwawo Chinyangani. Mwana waBhefini Nyangani. Ndauyawo nenyaya yangu yekuda kubatsirwa takamira. Tichifambe pamwe chete semhuri. Takabarwa tiri wana 7, 1 wakashaika. Tasara tiri 6. Wakomana wairi, wasikana 4. Nyaya iyi kunyanya kutanga kwayo yakatanga mugore ra2022. Pakashaika mwana wangu, mai wekamwana apa. Kashaika kudaro. Ashaika kudaro mai wa ndichangutaura muchidini. Ashaika kudaro. Sisi wakauya kuMozambique, wanowa first born medu awo wari apa. Wauya kuMozambique wakarwara. Kurwara kwawakaita isusu tatisina mbudira tamboona chitiko chakadaro, waigwina. Waitaura zvakawanda. Takabata mukoma kuSouth Africa kwaanosenzera anowa baba wehuyu. Tikawataurira kuti uyai tifambe, magwarira kuti asisi hatiswazivi, hatikwanzwisisi. Mukoma havana kubatika. Vanogara wese kuSouth nouyo mumina wangu ari apa. Takavati fambayo muri ikoko kumaprofiti. Isusu tatine murwere tifambe nehanzvadzi yangu idiki yandogara nayo kuMozambique. Hapana chakaitika kune ivo vakanga vari kunze. Isusu sekuti takagara nasisa vachirwara, vachitaura zvakawanda zvatisinganzwisisi nezvaitika. Takatangawo kufamba kumaprofiti kuMozambique. Tadaidza muprofiti, sisa wakabudirwa. Vakataura zvokuti zita rekuti rasekuru wedu Sekerai Nyangani. Vakataura kuti Herbert Nyangani akaromba, anowa mukoma wedu baba weuyu. Vakataura kuti tete Tracy vane ubatwa hwavanoita. Vakanamatirwa sisavo. Tikazoenda futi kune mamwe maprofiti. Kunowa kwawakazonzi taurai chokwadi chamunoita mabasa enyu maini. Sisavo vakazopupura kuti ndinoshandiswa nedhimoni rekuroya. Takazenge inini nehanzvadzi yangu iyi takuda kubatsira kuti dhimoni riya ridini ribviswe pavari. Takazoenda nawo kuHarare kwasekuru Kanengo. Sisava vakasvika vakabva vabatwa kuti ndiwo wakauraya mwana wangu, mai mwana uyu aine 3 months. Zvadaro izvozvo takaenda kwaKanengo, tikaenda kwaMatengambiri, nasabva kuMatengambiri ndofunga wanga wari kuvanozviziva. Zikabatwa zvinhu. Asi takanzi tapedzerwa kuHarare koko tizodzoke isusu. Nekuda kwekuti vakatendera mwana uyu nyora, vakatendera inini nyora, vakatendera hanzvadzi yangu nyora. Saka mwana uyu akanga anzi iye haakwanisi kuti aparwe nyora nekuda kwekuti achiri mwana mudoko. Saka sekuru Kanengo wakati marapiro andinoita mwana uyu ndokuti munopota muchidzoka. Imimi ava tichidzokawo kureview. Review yandakazoenda inini kamwe. Ndakafonera sisawa kuti wauye, wakaramba kuuya. Zvadaro izvozvo ndakambogara 2022, 2023. Zviri kungondinetsa. Maroto, mahope zvandairota nemagariro neupenyu hwangu anoziva miri wangu hazvisirizvo. Ndakazoti muna gore rapera ndobva ndabati ndaisa meseji kuna baba weuyu. Ndikati mukoma, ndiri kumbirawo kuti timbounganise mhuri, tifambe pamwe chete, timbonyatsounzwa kuti chii. Nekuti zvaitika izvi zvakazoitika kuti ndizive futi kuti ava vanhu vakandiurayira mwana, ndanga ndisingazvizivi. Saka nechiitiko chiri kuitika mumba medu, ndafunga kuti tiunganidzane semhuri, tiwane kumbofambawo tibatsirwe. Kana paine akakanganisa asingazivi, isusu tiri especially inini, ndinorota ndichisangana bonde nezvandisingazivi. Musha wangu chaiwo wakaparara zvisina tsananguro. Saka ndiri kuda kuti ndibatsirwewo, asi mukoma haana kundipindura kana kuresponda meseji iyoyo. Mumashure macho uye akavhura gurupu. Tikatanga kuti zvese zvetakatadzirana, kana paine akatadzira umwe ngatitangirei pamwe chete. Titange kuronga zvinhu zvedu. Taronga gurupu iroro, takatanga kutaura namukoma. Asi nyaya yedu ndeyekuti tifambe.
maererano nezvatatasangana nazvo zvakabuda mumamidhia hapana asingazvizivi pasi rino rese. Asi mukoma wakaramba vari kungodini basi havasi kubatika. Ava vakanzi tozodzoka tese kwakanengo vakabva varamba kudzoka. Inini matambudziko ndikungoawana. Mwana uyu hatisati ndaziva. Iye uyu wandinogara naye tinongorota hope. Tinorara tichidyiswa. Tinotwa bonde yaanogona kuonawo achiita bonde nemukadzi. Saka changamiro ndiri kukumbirawo. Tinodawo mubatsiri. Tifambe semhuri. Hakusi kuti inini ndakachena. Nokuti nyora dzandakatemerwawo handizivi kuti zvakadini, asi hangu paropa rangu nemwoyo wangu handizvivi. Asi chandoda kubatsirwa kusunungurwa musha wedu kuti tisununguke. Yes. Anotha zvemagonyeti. Let's try patakufa tawe kudari. Aiti ndichakumbira muri kuti ndoya kudari. But hasubatika. Ngoba kuti chipatala iye waripo washwawe. Takapata tete washwara pa uko matinga mbiri. Newana waipe ndota kwenda pamba papo. Ona ipe toshi. Baba yenu ari kubasa soka. Ari kubasa South Africa. Makamutaurira kuti akujoina. Samuna ndikatako. Mukamutaurira kuti samuna rawera kumbudio. Someone around where are in Master Edus in the no. Kowe kumbutsvaga pakambotsvaga previously. I would see one. Akatomboudzwa. Makamuudza here kuti baba isusu tazosungwa on your behalf. Pekusungwa tatisina kumbudza because someone angasenzera asvika kuti taridza kuti tasungwa. Right, chiita iso. Hatichi zvinotora time. Umwe munhu kana atambudzika ka. Zvitore kuti ndiwe. And because vanhu vakati ngatende kuchechi kana. Iwe woti hatinoda kuenda kuchechi. Asi nhasi mawirana kuti tese mangwana semhuri tiri kuenda kuchechi. Vanhu vanopedzisira kufunga kuti iwe wasara ndiwo nenyaya. Pamwe pacho hautori nachini. Hauna nyaya. Andingaudzwa here ndizotaura. Kuti chingori apa ka. Ngauye baba wenyu akilichi zita rani. Kana ine zvari kuziva even nyange usatoya kudare kuno batai tete batai handiti motogara pasi munhu moenda kwamunoenda handiti ukaona nyaya dzakadai dzakuya kudare it means there is one person who is trying to be difficult nyaya dzakadai hadzitomboi kudare because pakafanwa gurupu ndokwakunotaura kanyaya dzidzi dzekugurupu kuti ngatidai toda kudai ngatisangana asi zvikazoramba izvo ndosvikauzviona mabuya pano saka isusu tinoda kuti ngatiite chinhu chekuti chipere. Isusu tinokwanisa kuti achipinda pabhodha wobva angopa utosiya gonyeti baba. Ndoda. Kati hatisi kuda izvozvo babama. Kuti munhu ngauye apedze dzake. Ndaswapinda pamberi pedada. Kune nyaya iyi. Ndiyo Hebete. Asi Hebete akazora zvake. Izvo mutaura kuti totodya Serevita. Ari mugonyeti mwana. Kana takatozorora mubig city rake. And to the Hebete ngayapedze nyaya dzake. I'm giving you kubva nhasi kusvika musi wechingana. Musi weFriday. Papa wenyu akangoita mukana wokuti auye kana kufura nemunomo. Kana achiti hapasi kubata maSaturday. Anytime vamandi kusvika musi weFriday ngandibate pangouya kuti vatatobatana natete nechiti vataita wefoni nyaya iperi. Asakaita izvozvo machive mamutaura kuti asakaita izvozvo manje takumutsvita semupari wemhosva. Izvozvo tiri kumutsvita semunhu wese wese. Asi tichasvika nguva yekuti takumutsvita sehoromore. Andrew, saka tete regai tipei this week then tiite kuti Hebete anga achii because ini chandoda kana paine zita remunhu ngawe nyaya dzekuuraya dzekurombwa nedziya hadzimiriki. You cannot stand in for your brother whose brother wakaromba iwe kuti nhasi ndakamumirira. Hai, wakaromba nezvakarombera uzviziva. Toti munhu abude zvibude apo munhu ese aripo then the family comes in yobatsira. Because chinonetsa pakuromba kuromba zvichikutapira here. Aha, nyika yese iri kuziva.
Asi kana zvakushata futi nyika yese nikuziva futi kuti zvakudii zvakushata, because kuromba isaini yeusimbe, kusada kushanda kana kuda zvinhu zvaunoziva kuti handikwanisi kuzvisvikira. Pauna ustupid hwekuromba, hapana munhu akamboni kuda kuromba PhD akaiwana ariko aripo here akamboromba kuti ndakuenda kurombera doctorate kuti ndizi Dr. Ningi of philosophy, Dr. Ningi of chakati, ariko here ndokwauri kuona zviri stupid, zvine ceiling yazvo pazvinoperera nepazvinotangira nepazvinoperera, asi pazvinosvika paceiling bai hazvizorambi zviripo baba, zvinotanga kudzoka reverse jive, ende pana zvine zvakudzoka reverse jive manje ndopamunotanga kuputitsana sekuputitsana kwamuri kuita nyaya yereverse jive, because kana zvakurova reverse jive hauchakwanisi kuzvicontrol, zvakuda akakupa kuti azvidii azvicontrol. Zvino vanhu vakawanda minyama yavo ndekuti isaidha ukaromba paunodzokapo pawakarombera unosvika isaidha wakatransferya munhu wacho kana kuti wakafa kana kuti haazozvizikanwa kwaari, asi wakomana waonekwa kuti tidzosere kwawakatitora, tidzosere kwawakatitora, tikudiwa taakudaidzwa. Andobaba taurai bambo Herbert nguva wachinayo ngavauye tigadzire zvemhuri, wazvichenese pamberi pemunhu, aite zvinhu zvake ari free, vanhu vasafungire kuti kudhiraivha kubva kuDRC Congo kurusika kuCape Town wobva wafunga kuti mari yake iyo akazona kuiyawozi kuromba. Ai anoona yes, ngauye azvichenese anyesodhiraivha zvinhu zvake zvakadii zvakanaka, kuzi vanhu vanopedzisira kufunga kuti saka arodhiraivhwa netikomana kabva kuCape Town kusvika kuDRC Congo iye akararaka. Ndo zvaunotorombera chimwe, kana udhiraivha chimwe cho chaunge chaungatorombera chii kunze kwekuti urare uri dhiraivhiwa keumwe munhu, chimwe chaungarombera sadhiraivha chii, because the distance is too long. Saka Herbert ngadi ndibaba wako mutauri mimi nevaningira natete kuti Herbert uya kuno, baba uyai kuno, musatisiire mati pamati maproblems, because maproblems amukiritiwa navabonya amene kuti babanyu akafa kana ine zvinhu zvake ari kutora pakati penyu muri tunde usazvikanganwe kuti babanyu kana aine zvinhu zvake iwe nemunhina wako muri tu wani wacho achatozvitora, ndiyo nhaka yake imwe yarotopiwa pakati penyu, saka ari prepared kuzvitora ndiya unless kana muchizviziva kana kuti makatorombawo imi macho it's okay, asi ndiri kuti izvo zvogarai makazvidii makazviziva. Baba wenyu ngauye aclear zita rake apa, aclear zita rake apa, kana pene zvimwe zvikunetsa tete zvikunetsa uko zvisiri zviri kuzi ndiye anazvo. Akambotoziva tete anotaura takambofamba kwatakafamba kwakazi Herbert wakadii wakaromba nechii handizvo, ukazi tete odini atiwa nedhimoni rekuroya handizvo, ndopiwa zvi nedhimoni rekuroya vanototaura vega vangatokupure wega ndisingatauri ndinawo mavhidhiyo enyaya aiwa hatudai toda mavhidhiyo tazobude ana aripo Herbert ari handizvere tete tangoti tete muyo kuti muzoti nyaya ndopayari imimi tichiri kukudai futi kuti tigadzise zvinhu zvikunetsa muchii ndizvo ka because nyaya imi kana makataisa mukona nyaya 1 yaHerbert but haisi nyaya 1 yaHerbert, because kana tete watotaura ndedhimoni rekuroya harisi dhimoni raHerbert clear, it means pane umwe watoripowo muroyo, it means mushapenyu mutorinawo negonda rechii reuroyi ndiHerbert futi, it means pane chii mune zvakawanda muchii. Saka Herbert ngauye iye achikliya zvake, uyo achikliya zvake, wachibatsira tete, wachibatsira futi tete kuti dhimoni iroro ribve pari handizvo. Itai wakomana isati zvauya kwamuri handizvo. Saka ngatisangane ngatibhai chii by Friday baba ndiye kuda communicate by Friday ichibva waisa nhamba yako iyo apo
ndokutora naye nhasi manheru dobva watonitaura kuti wataura naye baba wako nhasi tipei nhamba dzimukomana mwana wahebhetu asi hebheti anomubigara naye kuti uno nyanga nekudziwa ngatisangane ngatisangane